tunonzwa kane Population Solutions for Health vachitsigirwa kane Swedish Embassy ne Ministry of Women Affairs, Community, Small and Medium Enterprise Development. Moramba makabata kapache muti Papa Isabel watopindira mu studio. Papa Isabel. Sitatu chinotapira kuti tapi. Baba Zimbabwe. Yes. Rega ndikuzivisei. Ndikati Zimbabwe tinenge taita nafu kana kukara. Rega tikuti pasirese senepenyiro ntererwa pese pese. Ndizozo chaizvo. Kusvikira kuyavheni. Kulenga. Kudzivara mukaka. Papa. Ndakapakata. Makatakura. Payati cliff apa. Huh? Sorry. Huh? Antananarivo. Madagascar. Brodo West. Kosigabela. Ikoku kune pachikoro panoshanda muranda rume nemuranda kadzi. Baba semurume vanoshanda vachibika. Mukadzi kuklina kuma class uko. Pachikoro chimwe chete ichi. Ndofatorerwa mukadzi na groundsman. Abazivai. Ndobva ipapo mukoma KB. Paka Rusape Gandanzara. Right. Mufundisi vari mugauni vane kola ndokurohwa pakereke vachida kuparidza pari parufuru wawindi vakarohwa ipapo asi ndo vakataga mufundisi zvakati zvodzoka vakaroverwa iko mufundisi ndokusaka tauya nazvo. Amai. Papa zviri kuitika mukati menyika ino. +263 baba vakamwa mushonga kukaroi mushure paine mutambo. Mwana akomenda kuti kana une mukadzi akaita seuyu unobudirei mumba kuita gumbo panze. Amai mbotenderei vanhu vakuonei. Mwana komana ari kupa comment kuna amai chimiro chaamai. Baba vakagara vakatarisa kudai. Mwana komana akakomenta amai vake. Amai nyakubereka. Baba uchibva wabatwa nazo. Akabatwa nazo. Wachibva nomushonga. Amai simukai mutenderere vanhu vakuonei. Shamuri. Apo baba vanogara kubasa vanoyapo neapo mwana ndiye ari kubva nava. Andiriya simutambata tirove pakatseka. Andiriya simutambata tirove pakatseka. Andiriya maika. Tirove pakatseka. Andiriya simutambata tirove pakatseka. Andiriya simutambata tirove pakatseka. Andiriya simutambata tirove pakatseka. Simutambata tirove pakatseka. Simutambata tirove pakatseka. Simutambata pakatseka. Simutambata pakatseka. Reporting to the angel. Zvinoda kuita seko pakuna matadenga. Iko kudzwara mukaka kuya. Kana wanamata unofanana nani ko pakunaka. Leviticus. Ndiani akativera padenga zvene moya mutsvene. Simon Peter. Pakuprofita ndiani kwa akapedza pasipoti. Nicodemus. Akazopedzesera padenga zvene. Mother Mary. Top. Roberts paini fatapitani pro. Fana tu sipekesha. Jumanda wakachiwemba kimenika. Sipiliti horamaid. Teni arashuri pinifo. Waka chwep. Sipiniti. Horamaid. Teni arashuri. Akiara. Hayri. Rikiti. Notenda Zimbabwe 17 minutes past 10 ndo pafika nthawe pali manje nasi Wednesday 10 December 2025. Yes, International Human Rights Day. Pamwechete kane International Animal Rights Day. Nasi day 344. Tapinda mu gora 2025. 21 days left kuti tipedze gora 2025. Tiri mu week 50 of the year. Baba Isabel is ready kuti vadzi Boshongora Zimbabwe Africa the whole world yamirira news ikejo. Icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafedza nekutsodzera tiri kuitika matima na wose nyika ino. Rega ningozvikanda muri ya Zimbabwe ndinaso zvifupe zvinodzwika zvinobatika muri ya Zimbabwe. Yacho inotiyo paka. Ndapindira muri ya Zimbabwe. Kwandapinda iko zvinozvi kunonzi iko
kwa mutoko kwandiri kutora nezvako kumhuri yeZimbabwe kunonzi iko kwa mutoko yandiri kutaura iyi mutoko kunonzi kuchiore B chiwore ward B kune nyaya yakaitika nezuro mukoma KB yekuti kune murume angangowe nemakore angangosvika iyo 29 to 30 years akaroora nevana anokona kuita ivo vana 4 ndokubva abuda pamba murume uyu ndokubva aenda kuchigayo akudzoka kwakaita tumvura twakataka kungosasa kwete mvura yakawanda tumvura twakataka kungosasasa nokuda kwemasaga chaakaziva ndechekuti mvura ikapinda muhufu unokanganisika ndobva akondera pamwe pamba pevamwe hukama achiti ndingonovanda mvura akona ipapo akamira padhoo achibva arohwa nemvura arohwa nemheni ndokudonhera ipapo musoro uri pasaga rake vanhu vachibva vafondera mapurisa kuti mapurisa ndozvaitika kuno kumunhu afa kune dambudziko ravakataura kuti ringave remota kana kuti makudo vanhu vari pakamba vange vashoma handidika akanzi munhu ngaatakurwe aendeswe kumochari ichokwadi kuti kana vanhu vachinge vafa vakaendeswa pachipatara vanoendeswa kunonzi kumochari aendeswa kumochari kudaro vachitaurwa mashoko aya vanhu vachiri vakaungana kuti vatakure mutumbi kwakabva kwasvika mumwe ukama ari wechirume ati kurei mutumbi usati watorwa padonhera munhu ipapo ndokubvisa hembe yake ndokuita wiwi ipapo achibvaitira wiwi paroverwa munhu nemene vanhu vakangotarisa vakakona kukomena havana chavakatakura chavakataura kusvikira munhu ataurwa achienda kuti vanhu vazobvunzira nhasi kuti ko zvaitirwei zvinorevei havana kungoziva nanhasi vanhu vari kuti ivo vanogona kunge vasingazivi takakurira kwatikasiyana kuti kana kwakaita munhu anenge arohwa nemvura akafira panzvimbo zvii zvinogona kuitwa ipapo zvisingazokonzeresi mangwana nokuti nanhasi chiitiko ichi kuti munhu arohwa nemvura mvura ichinge isingambotyisi arohwa nemvura kudaro pakabva paitwa wiwi kuti pamwe pane vanoziva kuti kana munhu arohwa nemheni akarohwa nemvura wiwi inoitirwe panzvimbo iye pachake vakatya kumubvunza kutaura kune kwatiri kuita munhu akaendeswa kupi kumochari but chiri kutyika vanhu ndechekuti wai pakaitiwa wiwi ende akaita wiwi iyi hama yemunhu uyu hama yemushakabvu ihama pakuita sei pai muzukuru anga ari padhuze pane chiitiko chakaitika chokurohwa kwasekuru nemheni anga asiri padhuze vanhu vakazoshedzana kuti ndo zvaitika kwakati vanhu vachitimirire mapurisa vanhu vese vakamira vachiti nyaya ndechi ndeye mapurisa but pazoya shoko rokunzi takurai mutumbi uendese kumochari ipapo iye ndokuita zvinhu zvake ndobvaita wiwi ipapo vanhu vakasara votakurawo but vamonga kutotya akarasira mvura yake pamutumbi here kana kuti pacho panzvimbo yacho yakaroverwa munhu ende haana kumbonyera kuti vane vanhu akaita vanhu vakatarisa vachitoona hei asi mutumbi wange uchiripo mvura haina kusvika pamutumbi aiwa haina kusvika pamutumbi asaitira nzvimbo iyoyo akangoita panzvimbo imwe chete achibva apfeka zvake ndokubva aenda pakazotakurwa mutumbi anga atoenda akangoenda pasaidi iye hama yangatomirawo pane vamwe kusvikira mutumbi wotakurwa aunza nyaya ndiani yeukama vari kuti nanhasi tiri kutya havana here kubvunza hama yavo havana kubvunza here muzukuru kuti wazviitirei ndo zvavari kutya kubvunza kuti tomubvunza kuti azviitirei ndichiriko kwamukoma KBA rega nditi parusape pakaitika rufu rwahwindi munozviziva mhuri yeZimbabwe kuti hwindi akafa vakomana havadi nemutumbi wavo vanoti tiregei timboita zvinhu zvedu rimbokandwa pamusoro pebhazi richidzidziswa vanhu vachiita zvese saka parufu apa hwindi uyo haana chechi yainamata vabereki ake ndivanenamata chechi yainamata ndobva vauya mufundisi wekuchechi kunonamata vabereki akatopfeka kola pamwe chete nehembe nhumbi dzemukristu dzokurwa nadzo right vari pakuparidza ipapo kune one akabudikira mukati mevanhu akati mufundisi kana maakuparidza tiri kukumbirawo nguva kana kuti mutange kana kuti maakuparidza vamwe tatobva kure hakuna transport tinoshandisa makumo tikukwanisa tikaviga tikwanise kuzofamba nenguva so mahwindi anga agara achinetsa achiti tipei munhu wedu tiite zvinhu zvedu but mufundisi vandisika vakatsama sekuti ivo zviri kutaurwa nemahwindi vachibva vakangana kuti aiwa angani kubasa kwake uyezve ivo vauye nokuti vabereki vemwana ndo vanonamata zvadaro munhu uyu paakataura mashoko ari mukati mevanhu svika ndine mufundisi aiwa iwewe mina ndimbokuratidza mufundisi ndokufamba kubva kumberi vachifamba kupinda muvanhu kusvika kune muchinda icho ndimufundisi watanga icho uye akati aiwazve izvi mutemo wozvayonzi ichoko kusvika zvachinjana ndokutava kuchinjana maoko vachichinjana maoko vanhu vachibva mhanya chivamira pakati aiwazve tiri parufu ndizvozvo ngatimboita zvechi zverufu muchinda achibva ati mufundisi yangu haipereri papa vanhu ndokumira kumapasti 4 vanhu vaenda kunoviga vaakubva uku mufundisi ndokuisirwa tafura
kuti vambotyira vari patafura mukomana achibva uya akaka vandira kumufundisa mufundisi akatozotakura ndikunovigwa pai munengwe imba vachibva vanyarara kudaro manheru ndokuzoya riri timu kumba kwamufundisi amaiwe mufundisi achibva varamba kuvhura dhoo mufundisi achibva asofundira muvanhu vanhu vachibva vazouya vakati komana tiregerere saka pavakaenda mufundisi kunorova munhu vakafukidzira uyewo kuti munhu uyu ndihwindi yeti hasi hwindi munhu atouyawo parufu ane rimwewo basa raanotosevenzawo auya sekuhama apa kubasa kwemunhu uyu anozvidzivirira kuti kana ava kunopinda pana dzimwe nzvimbo anomiramira saka apa kati vakandingagorohwe kani ndokuzodzorera saka vakawanda vari kuudza nyaya yekusanganisana nemunzvimbo vari kubvunza kuti wangu mufundisi zvakazowandira kwaari but zvakaitwa nemufundisi toari kumberi munhu ari kushevedzera achitaura kana maakuparidza tinokumbirawo nguva ndiro here shoko rakabvisa mufundisi mberi kuenda kunorova munhu mukati uyezve ari mufundisi muyedzo ikasaya kuvafundisi youya kunani vafundisi vakakanganisirwa ndonzira inoshandisa here vakashandisa apa kusvika zvazovaremera. Baba Isabel, tingati isusu mufundisi akaenda kunorova munhu uyu anga ari parufu nemhaka yei nemhosva yei yekuti munhu akati mufundisi kana makuparidza mutizotipawo nguva yekuti tikasire kuchaisa panhamo nekuti kwatinobva kure hakuna transport tinofamba netsoka. Saka ndo mhosva yakaroverwa munhu namufundisi. Mataura kuti mufundisi wakafunga kuti munhu uyu ndihwindi asi anga siri hwindi anoita basa rei? Anodzivirira nyika. Anodzivirira nyika. Msoja. Kwa mufundisi chiko nevakomana mufundisi chiko ya zvakaoma kokoni vabereki kuti mwana wangu afa uyai muzozarura muparidzewo ukafambe muno zvakanaka vakomana vakati munhu ndiwo kubasa kwedu ende munozviziva mhuri yeZimbabwe kuti kana hwindi afa hamatoita order vachakupai munhu wavo nokuti nyaya yacho haiperi kana kofi rirogana kukanomba musoro umwe achigamuchira uko vachiita sezvanoita mabhegi vachiti akurangarira mabasa redu. 25 minutes past 10 ndo pafika nthawe pari manje Gogova Junior apa vati magwatika pane vanonzi mai mhofu vari paGlenview 4 vanoti kwaichagurisana mbama iya inodzibura ndinyama ye ganya moto ivo ndi kwaichagurisana right kainto yakapiwa Gogova Junior vane mashoko right vanovaka vatotaura kuti hatina munhu ane hunhu hwakadaro yes iye toda kuzoti akapakupi ende chokwadi ndaita tsvakirudzo habvi ikoko tinotenda pfapfaidzai chimwe Baba Isabel ichokwadi mhuri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekupfapfaidza nekutsudzira dziri kuitika matimana wose enyika ino rega ndingoti paka chipinge mukufamba kwedu tiri vasiyaiti tiri vatekitivo tiri masiyaiti tiri matekitivo mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matekitivo tiri masiyaiti tiri matekitivo mukufamba kwedu tiri masiyaiti tiri matekitivo tiri masiyaiti tiri matekitivo po Vo chipinge chiri kuti kudini ichokwadi mhuri yeZimbabwe rikendi kuzisei kune nyaya yakaitika kuchipinge mhuri yeZimbabwe. Nyaya yakaitika ndiye kuti muchipinge imomo mune mwanakomana akaroora mukadzi wake aroora mukadzi wake vakaroorana muri muvhileji rimwe chete asi kana chiti vhileji rimwe chete ndichiita tsvakurudzo mhuri yeZimbabwe ndiye kuti mazuva ano muvhileji rimwe chete munogona kuita masabhuku 2 3 kana 4 asi kuchizoita mukuru wemasabhuku zvadaro mhuri yeZimbabwe murume aroora mukadzi wake ndikutaka kugara naye akura sei murume uyu 27 years okay mukadzi 22 years right. pakati panga paina pasina kamborora nekuroorwa vakasangana vari jaya nemhandara zvadaro mhuri yeZimbabwe inzwai aroora mukadzi murume akaitira zvekutizisa atizisa ndokuita 1 week aine mwana wevanhu mwana uyu akaita 1 week ari mumba asina mbokuita umwenga akavharirwa mumba murume achibva aenda kunotaura kuti ndine mwana wenyu ndauya kuzoroora ndokutsvaga munyowa mwana asati aonekwa ndobva abvisa mari inodarika 10,000 US wow achiroora aiti pakanzi mombe vanotaura mari inoenderana nemombe
vane grocery nemasuti wababa nezvimwe. Mari akabuditsa kunyangwa asina kupedza, it's more than 10,000 US. Okay. Ndobva atora mukadzi wake. Atora mukadzi wake, ndobva agara nemukadzi wake. Agara nemukadzi wake. Akatanga atizisa. Yes. Achibva zvinoroora. Asibva anozoroora. Okay. Right, but pakuita kwakaita zvinhu zvese izvo, anga asingazivani nemukadzi wake. Kana nchiti kuzivana, Zimbabwe inzwa ishora. Vanga vasati vasangana. Okay. Right. Ande achigara nemudzimai wake. Vakapedza gore pasina chabuda chakafanana nekufara nemudzimai wake mumba. Chiko mzuri. Mati? Vakapedza gore pasina chabuda vasingasangani nemudzimai. Chikunze. Kwete nokusada. Right, inzwa iZimbabwe. Murume akazama achiti iye ndinonzwa kuti zvinenge zvakaoma kana iri nguva yekutanga. Ndokuzama aikundikana. Zuva rakazozama zvokuti nhasi ndoita zvenharo. Mukadzi achibva budirwa. Zvanzi voice rakabuda pamukadzi anga rine chirume. Uda kuita se? Iwewe kuda kundiita mudzimai ini mumwe murume. Zvibhagera zvikatanga kunaya. Murume akatiza mumba. Ada kurara mumba. Papa musasekeka. Mwedu ari patsaona. Zvadaro muri yeZimbabwe. Yayaoma. Murume achibva ati but mukadzi wangu ndinowirirana. Izvi zvanga zvakuitika pamukadzi wangu izvi. Haaziye mukadzi we. Pane zviri kuitika paari. Ndobva atora mukadzi wake achibva atanga kufamba. Atanga kufamba nemukadzi wake. Ndokubva aende paviri patatu pana paakanouzwa kunzi umwe wangu. Uyu atori murume akasimba nesimba rakapetwa nekupetwa pamudzimai wako apa. Mukadzi wako anoshandiswa nababa vake semurume nemukadzi. Wasikwetesa iwo bali chiri chikwambo. Saka ukada kuita zvokutamba nemukadzi wako wotosimba. Uyu mukadzi wababa vako nechikwambo chiri kumba kwawo chavanoshandisa pakuita zvinhu zvavo pamwana wavo. Murume achiita sei? Atenderera kwese kwari kufamba mari toti shamari apa hatikwanisi kukubatsira apa nekuti zvirapa zvakaita sei zvakaoma. Atarise nekucheuka mari akabvisa 10,000. ende Zimbabwe rega ndikuzivisei iye mwana wacho mukoma KB mwana musikana uyu aiwazve baba vakazvarwa nemwoyo wavo. Peleza. Aiwa mwana akanaka. Peleza. Kana muchizama nakiro andakaita. Nakiro? Akwachibzu. Chigo zuru. Galvanize ayo. Aiwa babaka. Simbino ndikazimwe. Mukaka womukaka. Mukaka ukore washiniwa kuti ubuditse umwe mukaka. Mukaka unozobuda uri wechitatu kubva pane umwe mukaka. Ndo zvakaita mwana uyu. Murume ati dhu ndakaroora nokuda munhu. Akandida kuda munhu. Pese patinge chiwirirana. But panyaya dzeusiku ndo pane nyaya. Zviri kuramba. Ndo vafamba nemukadzi wake. Nzari kuudzwa zvikanzi shamari yangu. Inini rega ndikuudze. Kana zvinhu zvisina kubviswa izvi. Ungatozofa iwewe. Iwewe unotofira mukadzi wako uyu. Wakaroora. But iwewe manje. Tiri kuda chinhu chinobva kumba kwa baba vako iwe. Chatogona kugadzira nacho. Mwana achibva pupura akati kana baba vakadaro avasi baba kwavo. Kana mune zvamunogona kuita tibatsirei. Mukwashe nekutora mukadzi. Zvikanzi ndauya pano baba. Ungana neveukama. Kuchipika tiri kukumbirawo. Ngatibatanei kana nhefenyuro yechibata. Ngatifambetese. Kune nyaya iri kupisa yemukadzi akadzorerwa pamba nemurume wake. Nenyaya yekuti mukwasha akasvika achiti baba ndauya pano asi nine urombo mukwasha zuva rasvika iri haana kusvika netsika nehunhu wokushivedzera kuti baba akadongedzera achiti iwe mudhara iwe. Uri kutitadzisa kufara. Aungandiroorese mukadzi wako. Zvakaita kuti vakawanda vanga vari padare vanetseke asi pane vamwe vakataka kukunyana veukama vachiti takambozvitaura kureva kuti vane zvimwe zvavaisiva. Right, ndiri kukumbira mari yangu. Andibvi pana panisina mari yangu. Mwana wenyu uyu ndipechi mari yangu shelete yangu. Baba havana kupikisa zvakawanda vanhu vakaungana sedare. Havana kupira vanhu kuukama sedare. Vakangoti kumana mupei mombe aendi. Murume achibva ati mombe pamari yangu yakawanda kudai. Ndobva iye munhu wanganai achibva mukwenya. Zvakaonekwa nevakaona kuti akwenyewa ndobva atora mombe iyoyo. Atora mombe iyoyo achibva aenda nayo. Mubatsiri wake akashevedzera kuti good waya nemombe. Mombe yoyo nayo haidyiwe haitengeswe.
kunyangwe ukaitengesa ukaidya zvafanana nekuti waidya aitengese aidyiwe but mombe ndiyo yatiri kuda iyi kushandisa mombe chibvetorwa mombe chibveurawa yaurawa mombe muri yeZimbabwe inzwai pane mashoko akatanga kutaurika kuna baba vakabva vatanga kurwara vari kumba kurwara ko vakaita baba vakatanga kuzvima kumaziso kwavo sezvinoti vanhu vanomwa tombo chete unoona kuti munhu ari kuzvima kumaziso pane zvimwe sepo ari kuzvima makumbo vakufambira kuti sababa vanga vakufamba vachienda kumunda vaenda kumunda baba vakangotereka ndibude mumunda ndimbotsauka kutarisesi vabuda baba avana kudzoka vatora nguva refu vasina kudzoka vanhu vakarikumana vakati misai mombe komana baba vari kupi ndokubuda muzana kunzwa makumbuka ari kupi vachinosvika rikuona mudhara abvisa hembe yake achida kubatsira kweti kokurarasa mvura aiwa mvura dhiriri chisina dzii vari kusvika baba vakatorara vakuda kuzibatsira vatozvimesa vari kusvika kuda kuzama kuda kupfekedza baba hembe kuti vavatore ndopa vakaona kuti baba vari kutaura nyaya yekuzvimba kumaziso nemakumbo baba vakatozvimba mutezo futi inyaya ndakazoibata mushure mekuzvimba mutezo kwatikatara nezuro yekuchifu yayo vakazvimba mutezo vachibva vatakura baba vachibva vaendeswa kumba baba vakanzi kuchipatara baba vakati handiendi ndinorarama baba vari mumba kudaro baba varwara vachiedzerwa nobatsirwa vakanzi nevamwe mwashedza mubatsira uya pamba mubatsira ari kuti baba vanoda kubatsirwa but ndiri kuona sekuti iwo baba ava ndo vane zvavakaita zvinhu zvavakaita ndo zvavari kudzorirwa apane kwamasuku amunoziva here kune kufamba kumwe kwakamboitika zvikanzi pane mwana pano akauya nemukwasha vanhu valishedzai mukwasha zvikanzi shedzai mukwasha iye mukwasha achibva shedzwa mukwasha akati handiuye ikoko asi muchanditsvaka mwana uyo ari pamba ipapo so mwana uyo ari pamba ipapo baba vakarwara usiku zvakanyanyisa vanhu vachimutswa vachimbonaona achidzokera kunorara kubva kuma11 kusvika kuseni mwana sikana akarara mumba make semunhu airara 1 airara akapfeka hembe dzake anoti akamuka katatu achipepuka achiona asina kupfeka kana hembe zvayo but arara akapfeka ari ega aona asina hembe kudaruka otsvaga hembe dzachona otsabva shaiwa katatu but mangwana kuseni hembe dzake dzese dzakazoonekwa dziri panze asi zvipfeko zvemukati hapana yakawanikwa asi aitakanikwa asina kupfeka anopfeka dzimwe hembe akaona shaiwa dzimwe opfeka dzimwe kuona kuti ane hembe dzingauta 3 dzaakashaiwa asi dzakazowanikwa panze asi pane hembe dzakawanikwa panze zvipfeko zvemukati hazvina kuwanikwa right kuseni kumapasi 6 akanzwa kuti omutsa kuti uyamuni baba wanike baba ita sei baba vashaika baba achingoshaika mukoma KB mwana anonzi akasakwanisi kugara ega musikana asakwanisi kugara achitakamira akagara pasi vanhu vachi asi kuzochiti kuitika vari kuti mwana ari kuchema baba kusvika mwana akuzvibata iye zvokuda kushandisa chigumwe kwaari achinzwa kuti iye pachake munhu ari kunzwa kuida murume ndokubva abuda uyo straight kumba kwemurume wake uye akazoya kumutura chikonzero akaroorwa muvhileji rimwe chete ndokubva aenda kumba kwemurume wake wanike murume ka akatorara nokuti arinzi iye nezuro kwaya kune pati yanga iri anga kadhakwa akarara ari kumba ndokusvika achibvunza kuti mukoma nenge varipo here svikanzi vari mumba ndobva avhura ndokubva apinda mumba ndo zuva ravakatanga kufara mumba yemurume wake zuva rafa baba vake ndo zuva ravakatanga kufara nemurume wake muimba yemukati zvakanaka pasina voice raibuda riya hapana voice rabuda hapana hasha nekuda kurovana hapana iwe uda kuita se mumwe murume saka iko zvinozvi mukwasha anotaura achiti iye achiudza mukadzi wake kuti aiwa baba vane zvinhu zvavanoshandisa kunyange vafa zviriko udza veukama vako kuti mumba mababa vako mune zvinhu zvinofanira kuti dzibviswe zvaishandisa iwewe saka izvezvi kutaura kune kwatiri kuita ka zvinhu izvi baba vafa iwewe hazvichakwanisi kusvika pauri vamwe vana kutopinda bhisi saka vanhu vakanzi zvedzi mukwasha zvikanzi ngatimireti tange tapedza kuita sei kuvika tapedza kuvika baba tozoshedza munhu uyu asi achauya nei achauya nemukwasha achibva ati kana munhu achazogadzira ipapo vana baba musasvika kana kuvhunduka ndiri chabhadhara zvese chandiri kuda chiro ndechekuti vana vari mushomo vararame mune zvakanaka asi baba vakatondisiya so mwana sikana ari kumurume wake zvinhu zvakufamba zvinhu zvako mushure mekunge baba vafa apo vari kuchema uko vari kufara baba ndo vanga vakabata mwanasikana
27 minutes to 12. Tisati tapinda kamuchitoro ne Cell One Electronics. Tinoda kuziva kuti baba vakanwa mushonga nekuda kwekuti mwana komana anga asimudza amai achisedzaka kuti ava ndiwo madzimai. Okay. Varipo kudaro vari kupemberera amai vachibva vaita sekunonzi vane zvavari kutaura mari mberi kwevanhu vasunga kudaro iye achibva aenda achibva dhuze zvikanzi yei munoziona sei varume ndo vanonzi vakadzi amai kana usina kutora mukadzi akaita seuyu achitaura amai vake akabata pafudzi ndo vanonzi vakadzi chaiwa pazvose vakadzi pazvose achibata amai vake pafudzi. Kana uri murume usina mukadzi akadaiso achibva kuna mai vake amai imbotendererai akasimudza musoro ari mukati mekutarisa nemono akatarisa pasi akati matarota mwana uyu kwanzi kana hembe yacho ukatarisa atori nemamwe mashoko aitaura andisingakwanisi kutaura panapa anoenderana nechimiro. Mutambo uchibva waitwa, mutambo uchibva wapera, mutambo uchibva wapera vachibva vaenda kumba baba vachibva vanyora tsamba yavo kuti kana mwana wangu achitaura mashoko kusvika apa inini baba ndichatauri pamudzimai wangu. Baba vachibva vamwa poison mushonga wemakonzo. Vanhu vakazora baba vari mukati mekugwina pane zviri kuitikwa. Baba vakatakurwa vakaendeswa kuchipatara. Baba vakaendeswa kuchipatara vanhu havana kuziva kuti munhu ane tsamba yanyora. Achisvika kuchipatara anga asina zvaanga ari kugona kuita nekuti anga ari murwere. Apepuka mburutiswa aita sei akateka kuti kunongedzera kuti mudzimai wavo nemwana wavo kana ndichifa ngandife andivadi muchipatara. Amai zvikanetsa but munhu akakwanisa kuudzwa manesi vachenzi vanhu ava vasai kuzondiona zvikanzi ndiani wenyu zvikanzi mudzimai uyu ndiani achirongedza achiti handikwanisi kugara mumba iko kuine mumwe wakadzi vakanaka pazvose kudarika inini. Akati ndakuenda murume ati zvikanzi aenda vanhu zvine basa rezvo nandiri pabasa ndizvo andiri kuita zvikanzizwa waregerei kusumudza inini murora naamai pachikero zvakamira sei. Aiwa amai vari kumberi. Aiwa zvaitaura here mukomana uyu ndizvo asi akataura asiriya aifana kutaura izvozvo. Baba vakwanisa kurarama kuti amai kumba kwaamai zvikanzizvo aati so vanhu vachidzokera kumba mushure mekunetsana kuti wai hama dzakubvunza kuti munhu yakamwa mushonga isu teve tisipo pano but ari kuramba kuti imime mwana naamai muite sei muvaone ndimi makapa amai yedu mushonga sei mwana achiramba murume ari kuramba kuti muuye kuchipatara muzovaona mukutsvaka dhoma netsamba. Tsamba yawanikwa baba vari kukombolena kuti mwana wangu hazvizo kusvikira muroora azotaura mashoko kunzi muroora dzoka zvakare neukama sei waenda ndiwe unogara pana pane murume wako namai vako zvii zvaitika zvikanzi zvandinoziva inini ndezvekuti inini pachangu ndakamboshaya chipfeko chehembe chemukati chemurume wangu ndakachiwana chakanikwa pawasheni yamama handina kubvunza asi chipfeko ichi ndakazochiwana murume wangu akachipfeka but ndambochishayiwa. Inyaya yekupi? Karoi rega kati nyaso kuzoiti ga mushe mushure kamekumbonzwa mashoko kubva kuCell One Electronics. Tiri kuda CCTV cameras from Cell One Electronics mudzinhamo tione kurohwa kwemafundisi ndinonzi poka njuti dhedhi vaangel mukwasha wekwaMatirira paBorodeo. Pane CCTV apa 19 minutes past 12 baisabel tongokumbira karuregerero kuvadiwa vateereri nokukata kwanga kuchita kamasaisai chokwadi ichocho motiregererawo engineering team iri kumhanya neTransmedia kuti vaone kuti dambudziko racho rabva papi kuitira kuti vagadzise munyatso kubata zvakanaka nepfenyuro yenyu. Ichokwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya ndakataura ndichiti yesabhuku kutengesa minda achitorana naprotection order ndakwanisa kutaura namambo vakashevedzera kuti aiwa vakuda kufambira nyaya dzacho vaone kuti zviri kuitika sei. Ndi mambo ani? Mambo vekubhindura regai nditarise mubhuku muri yeZimbabwe ndakwanisa kutaura namambo. Aiwa mambo vanoratidza kuti vashevedzera kuti aiwa hatidi zvakadaro munyika yeZimbabwe tinoda nyika ine vanhu vakaita sei vanonzi iwo mambo masembura. Vashevedzera kuti ndanga ndiri kuconference ndine zvimwe zvinhu zvakachitika asi ndichapinda mumusha ndione saka tiri kutsvaga kansela totsvaga DDC toenderera mberi vanhu vese vazive asi ndichitaura nyaya munzvimbo kune vanhu vakawanda vasumudza maoko zvichienderana sabhuku uyu
vari kunyunyuta vari kuchema naye regai katifambire nyaya dzacho. Even baba Isabel takavimbisa mhuri yeZimbabwe kuti veMinistry of Local Government and Public Works uko kunoonekwa kana nemi ndikataura nave kubhindura vane mwanakomana akarohwa nababa munini shamwari yavo akazofa mushure mekupisa hembe dzemukadzi nehembe dzake akaenda kumapurisa akabhadhira faini akabuda muchipatara vari mukati mekuda kuti arapwe achibva afa. Mutumbi ukazotorwa zvisina kunzwisisa vamwe kuti watorwa sei. Takapedzesera muri pamba muchiti hatisi kuda kuti avigwe. Ndibatei tizive pekutangira nepekuenda kuti nyaya yapapi iri kuenda kopi. Ndichakupai zvakare nyaya yandataura kuHeathcliff yemurume nemukadzi vaisenza pachikoro. Uyo murume akatorerwa mukadzi nagroundsman nemukadzi murume akarova mukadzi akafa nenyaya yekuti waisa mukaka mushoma mutii. Baba Isabel 0713938538 rekezani kati pupurize kachirongwa tingonzwa kuti ndiani ari parunhare. Aiwa tinotenda baba Isabel does matter chingariwo pama avenues ipa akachibata chimuti kuti dzvi hanzi kudiniko amavuko KB na Bosho. Alright, roere kambuka Blessing Shumba makarwa kurwako kanaka tiri pakuchema tarasikirwa kana amai guru vangu Zorai murugare amai mabvutwa tisina tarisiro ndi does matter chingariwo kuma avenues nedzinoparadza does matter chingariwo dza mai guru. Rega tizokutsvagirai kamangwana kambukacho pane wanga uchitsvaga kanhamba dzemubatsiri wekupi wekuchipingi akabatsira kamukwasha uyu anga akavharirwa kamadhiri naTezvara. Icho kwa dimu yeZimbabwe namba ndi 0777 934 542 0777 934 542 0777 934 542 ndizo namba zacho. Chako kuna mufundisi ndinonzi Innocent Nyamindu kumandeya 2 Bermuda Honde Valley wechele. Chakazopesera kuna mfundisi. Yes. Chako. Wabesa vachada kukubata munobatika sei. Regaza kuti mamuka sei ko boss sebujati chimuti bakabata mukoma ngo Innocent Muchenje kwa lokati wa mroiwa pamuchete na mai baba na mai bindu kwa chimuti boss Rikirosi chenge basara madam boss hiti the Mzimba kumedi Terence Bobo mai makope mataba kubaba boss T pabudiro 5 okay apa Sicilia pale pamkana butsu beta jiri pamkana butsu apa muchete shinza kabata muti oni sibo mutimba kabata chimuti senge masara aiwa ndoti Clayton Zulu Mike Craig pachaoma pamuchete na Constable kwena Constable father Chukuru Peter Zulu apa muchete shinza kuti Lector Chingoma akabata chimuti Sabu kukaramba Reason Mate ku South Africa kuPumalanga Eddington Mupwanyera chimuti akabata muchete na mambo Eddington Katerere akabata chimuti kwanza ndisiye ndikwa yenacho anoda kundibata muri yeZimbabwe munoti pa namba dzinoti izvo kune mumwe anonzi mambo akabata chimuti anza ndichisiye iye mukoma wangu ndingati vanoda kundibata munondibata pa namba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabipa sa Peter Zulu po rikiti vu kupindura mukoma podumba hanzi radio iri kubata but iri kuita mascratch. Hello pa National FM. Hello Kamanyemba. Mamuka sei? Ndamuka mushe ziri sei koko? Kunoko kuri right kuri sei kwa muri? Aya wana zindafara ndapindawo pachirongwa. Tiri kutaura nani kupi? Muri kutaura na Gogo wa Junior kufiyo. Gogo wa Junior kufiyo? Yes. Bosho ngora ari pano itaurai naye. Bosho. Go pafiyo. Wadiko iwe. Pafiyo muri mupi bacho muinjiniere? Aiwa kuna Wilove uko. Papa flats hapo. Kaka. Tibatsira itizwe muchambere. Inini gachandanzwa ka ndechamfundisi ende kumusha kwangu ikoko uko. Right. Mfundisi avada kutombofambirwa vagadziriswe unhu hwavo. Aiwa ka hakuna zvakadaro kapa munhu waMwari. Okay. Aiwa dzitongwe nekudaro. Icho kwadi. Pane vanhu hapadi hasha hapadi zvibhakera. Ende matauriro akaita mukomana uyo kauyo haana kutaura zvinorwadza haana kutuka munhu. Icho kwadi.
isu titoriwo vatauri pane mamwe magatherings vanhu vanotaura asi iwe haunyanyi kuzviteerera nokuti unenge uine chinangwa chako. Unofanira kutozvidzora. Ende ukatongonyarara ukazvidzora hapana chaunombobva. Ichokwadi. Ende ndezvechokwadi kutoti vafundisi kana vachiparidza ngavazive kuti vaparidza kudaro vapedza iye achaenda kumba kwake, ini ndichaenda kumba kwangu. Kumba kwangu kure. Gogova Junior. Aiwa, ina nditomboda izvozvo. Ende kumusha kwangu uko sei kutinyadzisa. Vanhu vechiungwe havadaro, nda kumutomboziva kuti mufundisi ava vanobvepi chaiko. Ichokwadi chakaita tsvakurudzo haabve ikoko. Haabve ikoko akauya nebasa. Yes. Kwedu kumaungwe hakuna hunhu hwakadaro. Munhu bvuma kudzikiswa, munhu bvuma kutsiurwa. Haana kumbotaura zvakaipa mukomana uyu. Tinotenda Gogova Junior. Zvino vakazopiwa mugove wakomaiwa chako wati inzwa akabhozho muchembere kana 0789 600 748. Hello pa National FM. Yela nyembe. Zviri kufamba here? Boshe kuti ndiani wedu ari kupi? Geto mwana jeda. Ndiani? Geto. Right, kuri seko Mount Habden. Mwanzi ngirbo. Right, batsira itinzwe. Amena zviri kuita nhare yacho. Sorry fona izvakareka mukoma 0713 938 kana 0789 600 748. Tinzwe kuti mungabatsira sei kubudikidza kane idzi dzatsudzurwa naPapa Isabel. Hello pa National FM. Hello. Yebo. Zviri sei? Mushe kanjani? Bo, kuri seko. Kunoko kuri right, ndiani wedu watiri kutaura naye? Utaura nakuda kwasheka zizi. Ari kupi? Ari muHarare. Tibatsire mukoma kuda. Aiwa, tanzwa ichocho kwa mtoko icho. Yes. Vanoda kurohwa sekuru avo vaizviitire vanoda kuvhunzwa. Amenoka pamwe chivanhu chakasiyana. Chiwanhu chekuti vanobudisa maprivate parts pakazara vanhu. Ameno. Ngavasadaro asi ngavabvunzwe ngatimirira kuti vakazviitirei. Veukama vabvunze. Mati? Vobvunzwa neveukama here? Ukama kana neni vabvunze kuti kana vachinyara. Aiwa, tinotenda ngomutsai mashoma tinzwe. Ndoda kukwazisa silent boy wangu wandinayo panapa. Ndobva ndakwazisa security shepherd wepapasvika hapo. Ndobva ndakwazisa vese vateereri veNational FM. Tinotenda. Tiri boka nyemba. Rowaika pfuti tinzwe. Rikiti. kaputi kacho kachifenda. Hello pa National FM. Yes kanyimba bunzi. Zviri kufamba here? Musharire kuboshu. Zviri sei kontuti? Kontuti kuri boshu. But wakumana 365 days. Wakarinda chikafu. But mudhara wewe unozwa kuti kuchipinge wewe. Unozwa kuti kanyemba unogona kutemwa nedemo nemukwasha. Unozwa kuti vadhara ngavarespecte mari dzezishandwa navanhu kunze kunoziya. Zvinorwadza mukoma tichaona. Mabhuru 100 shamwari. 10,000 wogorwa gushu kuchirira mahara shamwari. Vanhu kasi mudhara raita azorora yake. Ngazorore mudhara. Akazorora mudhara nemo wakashata shamwari. Ayi. Usingatendesha kuti wopiwa mari yako kudaro shamwari. Kuita ndisununguru umwana kare achinogara kumba kwake zvakanaka. Ndizvozvo. Akaoma moyo. Ko mwana wekukomenta amai uyu. Ya, ndakabotaura baba ndikati vana mai ndo vanotanga madhiri waya kuvana, vana mai ndo vanotanga madhiri kuvana komana yava. Mai avo ndo vakatotsvetsva mwana amiro mishonga dzavo dzavari kushandisa mai avo.
patichitaura kuti pane imba mbiri dzatoparara. Imba yemwana yaparara, imba yavo yatoparara, unoona. Pana akumbotari ari kuzvitisa uyo anenge akatokwititidzwa namunzi wake. Aizimbori mhosva yake mutomudzikira kudzidza kuma. Kuti kudaro here? Waizimbori mhosva yake kana shamari mishonga iriko kanyemba kunzou. Mishonga iriko. Saka pane paitoitwa mezi ipo papaona. Ya pakaipa. Aiwa pakaipa kumana mufundisi manje. Uzomborera kamboka machezo kayake uzoitangire musimbi. Tazere zvakanaka obulawayo. Mbeka kuti kate pezisira kuno kana chikatakata zvawo. But adzoka. Apa tene zadzoka kwa right. Aiwa tinotenda ingoswelesa vaviri vatatu. Ndoda ngonzwira kuti futi kwa mutoko wekurwa nemhenu pamushapa kanovhira zvangoti munhu asovhira pamushapa ko zvinongopa munyama unoziya. Zvakaoma. Zvakazoitwa nemuzukuru uyu. Kuti chivanhu here chakaitwa nemuzukuru. Muzukuru uyu anenge akatoteya gogo, anenge akatopedzisa sekuru wezi. Pamwe ndiye akatokonzeresa futi. Zvatotaura kuti akatozodzima kuti zvisandimukire sekuru chibva emaruwa pasi, musadzoke.